bora. Andi kuduru bachena nadzi mai vako. Nini mukadzi wangu kwaya mashoko kuti ndikudire pachena pane paanenge apa saka ndiko agadzirise iwayo mumaoro wataura hangu hazvingotaurwa chete kungomuka kusenwa kuti ndikudire pachena pane pazviri kubva panoda kugadzirisiwa nyenga hautangiri kuti ndikumuda mukadzi wangu inini mukadzi ndikutomunda asi ndakatoshamisika ndichitosvika wasisipo kumba watatabwa nanasekuru wacho ukakuita sei ndakasvikawo wasisipo ndandatinetsane pamashure wakasvikira chamakanetsana pamashure chakaita kuti atakurwa nasekuru iwe chikazoitadza kuteera muchiziva zvakakuti nadzimai vamutanetsana wakadii kutezi manetsana madzimai asekuru wabva yabva watakura iwe usina kutaura navo chakakutadzisa kuteera chikanditadzisa kuteera ndikangoti dare rakangoitwa nyaya yakangoitika same day waibva watondikwirira dare musiwo chibva ratosamonwa masamona aibva atoya musiwo samona akurambidze munhu kuteera bata zvakawai kana dai ukatoribata maoko unoteera ndandisina chandandakuza panatezvo saka ndina masvikira wose chakwabvisa makamborwa mamarwa hatina kurwisana ife tangokokotedzana kana usina chaunenge wabvisa unoita indirect unoenda kunokumba kwasabhuku ndosvika kumba komhuri yako ukatauka pamusoro amai mati ndakurire pachena mumonyanzi chiunezo chaita kuti akurire pachena zvipo zvakunesa chitaurire chino saka wangu nababa vatichitorana mumba medu ndemekurovana vanorova ende kana vakurova chavangobata nguva iyo vanoshanda saka ndanguva yese taane gore rimwe chete kutiza nguva yese ndachimboedza kutiza ndichienda vanasekuru tombogadziriswa ndomboita sei kupedzisira ndazopedzera ndaenda kwachairman ndapira kunyaya yekuvhireji togadziriswa todzokera futi kupi kumba vanenge vachimbotaura same statement rekuti mukadzi wemadzimai angu ndikuita sei ndiri kumada kusvika musi wemandi vakamuka vachiti ruoko rwangu kurwadza ndoenda kuchipatara ndikati alright tine shopu yedu yatinayo zvakanaka kana munoenda kuchipatara itese endai vambonosunungura mombe dziya ndobva vaenda vanosunungura mombe dzemba vadzoka mba vati ndasangana nasekuru wako musimbiri vati vane mota yavainayo ndoenda navo vachakonda saka sekuru vakazononoka kusvika vasvika zvekuma 1 pm ndopa ndakavabvunza ndikati manje muda unohodha nekuenda kuchipatara zvinofambidzana here zvikanzi asangoida muka unohodha iwewe ndikati aiwa ndiri kungobvunza angu pane taimu dzekumega save nedzenyu kuchipatara zvichete sei hazvichafambidzana ndopa ndakatora marenge iri mushure ndobva ndatanga kuverenga zvikanzi mari iyoyo iri kunonoka here kuita sei kuverenga ndipe kuno mari ndo ndati kana zvazvekumhanya chirega rega ndikupe mari yekuchipatara muende kuchipatara endomungira unohodha mangwana ndopa wakandipamura mapamba inini ndarambira mari ndobvati chibuda munomu ndakatora mukadzi mukuru rongedza zvinhu zvakoya ndina kuwana usipo saka ndingangoti ndokugarisana vatiri kuita baba vakanga vaine mumwe mukadzi vari kugara vachimbuudza kuti mukadzi wangu inini aiita basa iwe hauna basa rokuita hauna chaunogona zvachose nekukundikana mhosva inini ndine mwana wangu wandinaye havasi kuchengeta mwana uye inini ndine vana vairi vandiri kuchengeta kumba zvese izvo zvinhu zvekuti tiri kugara tichinetsana mumba medu tichirovana saka musi wemanda ndazobvayo ndakazosara ndichirongedza chirongwe ndanzibva iyoyo ndakatora hembe dzangu nemagubhezi ndaenda kumba saka kumanheru kwemusiwo ndopandakafonerwa namai amwene wangu amai vangu vachitonditi ndatoonana navamai guru venyu vasara vachita sei vachiuya ndati saka ndofana ndomukwanguchienda mari yezvanga ndichirovera nguva yese ishopu yacho takangoivhurawo asi zvinhu zviri kungodonha mushopu wakabuda ukaenda unohodha
kusiyana vanomukira kuma 5 vanodzoka kuma 8 pm 9 pm pamwedzi vamwe vakutovara vati zvinhu zviye vakauya nongoya netundu shoma shoma mari yacho kwairi kuenda handisikukuona handina chisvinu chandinonongedza takarima mufodya yedu handina chisvinu chandinonongedza kuti ndo chandakawana asi zuva nezuva munda ndinotoenda kumunda ndinoswera ndiri kumunda ndichibva ikoko ndiri kusvika ndinzi hauna chauri kugona hauna chawaita iyo ndiwo vanga vari vangoswera vari mushopu nangoti ndo nyaya dzatiri kunetsa kurova ndingafunga kuti kuri kurova ndingadai wakakuenda kana kupolisi kana kuti pane Norova yapindira hongu handitadzinotaura kuti wangoita munohodya kutokuenda hospital tora mari ukatora mari asikarepo kuti kune mari uramaaiika here ndozvataura ukabva waende babura mabuda wakutaura sevatora mari kuchena handinotora mari ndakavasiya nemari ndakatozosvika sipo nemari ndangu pandabuda aona sekuru vaiva pandatenda kuchipatara apa pavakazienda kumba kwavadzimai vavo kumba kwako hakuna kudziva mukadzi munhu mukadzi wangu mukuru ndifunga ndonyaya tiri kunesana kuti inini handifaniri kufonera nemukadzi wangu mukuru akaenda wacho handifanire ndakaenda ndakanotora mwana pandakatora mwana achiuya wakatanga kupopota kuti nditi unomushandisa uda kudzogara nemukadzi wako uchengetesa vana wako amatana vavo vachengete wega vana wako shedza mukadzi wako vachengete wega vana wako nevamwani vakashedza nemazuva aitaurwa nemudzimai pasi kuti ndinzwirewo zvekutaurwa namai nyaya idzodzo takatoya mubhera pasabhuku tikanogadzidziswa tikatotitaura nyaya idzodzo makawirirana kudii ini takawirirana kuti inini madzimai angu makuru akaenda handinorambana naye kana vachidzoka unodzoka uchengeta vana wavo asikafesi yako inorova inorova isikuti muoni wandaita pano atoona kuti fesi yako indasi inorova aminorova mabhakevarototara pacho vakatosvika ndakadiwa ndakatosvika ndakatoa Norova nemudutu dadora nemudutu akakuwara saka pakundatira kuchipatara Norova nomukadzi nemudutu ningi zvino amaika vati ndikukudaika rumenya ndo mashoko ava kutaurepo ndida kumbodzokera kuna sekuru vakauya vakakutorai vangakupendi varipo akauya vakakutorai ndiani vari muno vari pano havana kuya nyaya yevana mazira andinoita ndekuti mukadzi akamboya kumba kwangu pakaguma past 9 achiti ndarohwa kushoko murume nesando Nesando nyaya kana waona sando nyangara namutsa mupurisa tinonzwa kuti chichatikadzavara nesando patakasvika pashopu tasvomutsa ati kwekuona mukadzi nesando kuti zvanyakuita sei ndahanda munhu nesando kai nawe tovasanda toivanga kutoredzo pamadzisa paivo kadzivakapinda akatoakafonza dii ndoyanga achikurovesa here zvanzi apazi anga achindizvuwa nenuku ati akana pari pokuzvuwa panooneka kuti munhu angachizviwa handi tinoona pativheneke kuzviwa kwakachitiwa kuma takaona mumwe zvaurati munhu angaita se achizviwa basi mukadzi wacho nhanga dzake dzanga dzavasviba kuratidza kuti shuwa pari zvanga zvichiitika ati auraiti nyaya yatizotsaura mangwana apa usiku iwo madzimai mukadzi takaenda kukumba tisikukura nyaya yemangwana takasumuka nomupurisa nomukadzi uyu mukadzi akabva ini ndakauramba kwangu sezouya ari kushopu hateri funga vasenda kushopu vasenda kumba kwavo vanorara ndasvika kumba tofunga mangwana yacho kumasikati akabvona vabereki vomukadzi ndovakaya kwandiri vakati vaya kudaririchi
remwana wangu dare remwana wenyu mwana asitaka akura dare asi pane kushupana kwaita zvekuti chakadzisa mangwana iye asina muona kuuya kwake imi ndima kutoyanza nyaya chedu vanoti ndine mudare ndikati zvakadai iye asitaurwe nemi vabereki toda iye ndiye akatadzirwa asi ndamuona pano tofunga akazosvikawo mwana wacho akati shuwa inini ndakwira dare ndakwira ndekuti inini handichada munhingi murume nokuda kwokuti anoita se anorowa ande anondishungurudza kati zvino manje kaita kwekutanga kuya kwandiri kana nenyaya iyi kuti mubva maramba nazuva iroro isandaono kushungurudzwa kwenyu hazvishaita muno kumwe kwamukambogadziriswa nyaya yenyimbo dzekukwanitiyaita nyowani ndakwana sekuru kona tete tataneta saka tauya kwamuri kuti aiwa kati mutumwe mukuza timusunge auye titaure naye kana anga achirova shamwari kana wachirowa zvichokwadi siya kunyaya yekurova iyi endai mugare zvakanaka kunga vabereki vomukadzi ndakaramba kati nyaya yese yenyu kunga ndakati tine mugare zvakanaka hadii kumboa nyaya iyoyo kunga vakangoenda havangapedza svondo vapedza 1 week ukati ndivadzoka futi akati tongangana sekuru vake vari 300 yacho zvanzi tauya sabhuku vayanona muzukuru wedu taura ndipakati ina sabhuku ndayakwira dare inini murume handichada kati ko chikonzero zvanzi nyaya yekundishungurudza iye haina kupera kati alright funga takazowa dare kutora mangwana takazotora dare riri kati ko zvanzi mukadzi ndiyakwira anzi inini handichada murume chikonzero chekuti inini anondishungurudza anondirova anoshisa zvinokwadza kati pamwe mwana waridza shumwe zviitika anowazokwara saka nyaya yavo vachangamiri andigone kukurambanisa ii saka tauya nevana vachangamiri pamwe nyaya zviita kuti tisvike munhu saka mukadzi akaramba murume pamberi penyu sabhuku akapedza shere taida akuridzi tazota chigara napo nokuda kwokuti nandirambanise vanhu tiende munobuditsira kumberi kwachangamiri vantu vakaamai shamwari ndikuvaenda vati unouroko akatakuudza kuti fesi yakainorwa asi kana vakagara vese vakakutarisa pamubhotayo vanhu baba chaiko asi muri baba vanorwoko imba yavakike nokurwa hakuna imba inovakwa nokurwa asi kuti inovakwa nokutaura kana munhu akadzi enda kana airwa mutete vake kana yana asekuru vake zvino amai hamheri kuruti kudii ati ari kudai decision iri kwamburi kuruti kudii unzwa vanoita decision sabhuku wavaisira vazoe vachitida kudura pachii handiti makamisa pakupanana bhuku uchiuda kwakukuru murume wenyeramo chiumbaizvatenderezve miri ndowenyuwa wangu taurire zvakuwaramira nani roy zvikire jora saka baba vonosaina amai masunungurwa makashanda vese